His Excellency, the President, Dr. Idi Mnangagwa, started his month-long annual vacation from today, the 23rd of December 2025. He plans to spend his vacation in the country. Isarapina mashoko press statement release pangwa ine from the presidential spokesperson Ewa George Charamba. Pangwa ine acha pamsoro achitaura penavo pamusoro penhau yemutungamiri wenyika kuenda kwake annual leave zororo regore zororo rekupera kwegore. Don't subscribe or like atata bell kuti ipinda mashoko anoda chinyoro panguva ine kudanikwa muchenzeni. Vice President Mohadi will stand in for president from 23rd to 31 December 2025. Thereafter, Vice President Chiwenga will act from 1 to 13 January 2026. Vice President Mohadi will resume acting responsibilities from 14 January until His Excellency the President is back at work with the early part of February 2026. Vasainoa, a Deputy Chief Secretary for Presidential Communications, Head of the President and Cabinet. Noma shikarubuda nyuko pangwa ine anoonekwa kunzi mutungamiri wenyika achida kunozorora at the end of the year aiwa achizodzoka early aiwa 2026. Mashoko anouya panguva ine anosiya vanhu vane zvakawanda zvekutaura pamusoro pemaschedules ema-acting presidents panguva ino nemapower struggles ari kuitika munyika. Panguva ino tiona again mutungamiri wenyika kunoonekwa kunzi pama-recent years including this year also mutungamiri wenyika decided not to go anyway pamusoro pema-power struggles ari kuitika now the succession issues. Many people have said a lot pamusoro pekuspenda his holiday in Zimbabwe nokutyira zvingangoitika apo kana achinge abuda munyika. Todze mafuro enyama tikudii pamusoro pechitiko ichi mutungamiri wenyika yeZimbabwe achienda pazororo. Pera kuba section yedu, subscribe or like, check out the bell icon.